Yaringa. Musician Michael Meggs and his friends were arrested for refusing to pay an in-drive fare. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinokupa maupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevry update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Michael Meggs and his two friends vakarara muchitokisi for 3 days after vasungirwa nyaya yekuramba kubhadhara in-drive. Report says Michael Meggs and his friends vakaramba kubhadhara mari ye-in-drive yaidiwa kuti vasvike kwavaida kuenda. Pamari yavainge vabhadhara vakatanga kudhimanda change apa yaive shoma. Later on vakatora makeys emota ye-in-drive zvekuti vanhu vakatoungana vachiona Michael Meggs and crew vachiharasa driver we-in-drive, vakamudza kuti anoripota kwaanoda nekuti hapana zvavanoitwa. Zvisinei, the driver akaita sekudaro ndokunoripota kumapurisa, ndokusungwa kwakaitwa iko Michael Meggs and crew, izvo zvakaita kuti varare muchitokisi. Later on, their families pleaded for forgiveness, leading to the withdrawal of the case. Ladies and gentlemen, ndo nyaya yandanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.